Pakaipa baba. Haenda neteni. Abafona isina kana moto mudhara. Komba kaita seko magetsi ndakanzoti kwakabiwa tambo dzemagetsi. Magetsi. Dziri sei? Transport wanikira. Pakaipa town 30 minutes takamira pana. Ndakamira kumusoro kwenda zotonoka. Hamuna kwa power bank here. Amanisira kuita magetsi. Vantu kwakabiwa tambo. Kumana kuraura tambo. Tambo dzikubiwa. Hausikita zvekuta. Aina ndiva blame kumana wewe. Vanorarama nei pane zvekurarama. Tonongo munhu akabereka bhegi ka otofunga kuti amezvirimo. Apa memure tambo. Havana rumboina mabasa. Havana rumba tambo. Dzemagetsi. Koini hope. Hatisi kurarama usiku kama transformer. Uri kuziva mda. Shaura zati ndembo criticize vanomba vaya. Ndakazoona kuti ndikatova join. Zviri right. Zvangota munhu wese. Zviri right. Munhu wese ari kungoenda basa kunoba. But vari kuzvitengesa kupi kwezvima transformer? Zotengeswa kupi? Inotengeswa pa bichangopinda mu-Heathcliff meme. Pane kona apa pane zvima 10 ipapo varikuita mari. But chikundiboa manje kuno une 1 transformer. Dai vawanzwa kana 3 ka tawanawo mari dzakawanda. Oi muno murimo mudhiri kuti transformer. Takapedza kakopa iyi yengera apa. Ndimakarawa kopa yengeri pasira. Hapana nachavari kumboziva. Ndaitoigerawo kopa. Saka mukaita mari anditi? Tikutraya. Bozi mari yangu yakutokwana kutenga mota. Yekopa iyoyi. Maita mari zvemakombi inini ndinofambira nyaya idzodzidzi nyaya dzangu ismaiti masungwa aiwa hatisi kuita zvana mirai masungwa baba ndinoti mufambe makadai ndinoda kutomubata futi nditori undercover ndine nyaya dzanga ndichitoinvestigate tarisai oi muri mukati futi muri investigation unofana kutodresa uchiwana nyaya uya anoita nezveiwe unoita nezveikweinoita nezveimimi zvamuri kuita zvatiri kuita zvei this is my disha mwari kopa dzaunga uchitaura kuti dzakaenda dziri tanga tichito iwe matarisa apa kopa yauri kuti unayo iri kupi kopa uri kutengesera kupi kopa dzako hapana zvauri kuita seko ndati uri kutengesera kupi kopa dzako hande iso kombe yekuita seko hatisi kuuya kuzokwira makombi kuno kuti utaure mbegu munhu ndomauri kuisa mira itambo dzemagetsi kaumi iwe shamwari iwe unoziva tinogara mukati nazvezvi ungabasa rekuba kopa panapa